Muri yeZimbabwe makadini makasimba here, muri kufara here? Ini ndiri kudakara uye ndiri mutano, ndakaba mhundyoka, ndakasimba kuti gwindiri. Aiwa kuita chibaruma chaicho, aiwa kwete kuita chibaruma zve, kuita njanji, aiwa kwete kuita njanji, kuita simbi yeJerimani. Zita rangu rinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Nhasi ndine nyaya nhatu dzandinadzo dzandakabata panapa, but yekutanga semazuva ose ndiya mukomakadhi wechiteka. Ndiri kungokupai misoro yenyaya tozopinda munyaya dzedu zvakazara. Yekutanga ndiya mukomakadhi wechiteka, ndo nyaya yatinayo nhasi. Yechipiri yatinayo nhasi inyaya yaPlaxidisi. Hanzvadzi yangu iyo yandakataura nayo kuwatsomba uko, akuita basa rekutengesa muviri. Nekuda kwechikonzero chekuti murume akatora mombe mudanga akandorora umwe mukadzi, dzasara dzacho dzikazoparara nechirwere ichi chakauraya mombe ichi, iye akangosara ari munhu. Tichapinda munyaya yacho zvakazara. Right, ndo imwe nyaya yatinayo. Right, nyaya imwe yatinayo yechitatu nhasi dzandau yandakabata, ndau yandakagukuchira. Imwe nyaya yatinayo ndeye mwana ane 13 years ari kurarwa naye every day. Mwana uyu ari kuvatwa naye every day, asi aine makore 13. Regai tipinde munyaya dzedu idzi zvakazara. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Zvichireva kuti kana washuvira nyaya dzakakora dzine ukobvu dzine utindi, unongomhanya pa Utindi TV. Thank you very much. Handei munyaya dzedu zvakazara. Right, panyaya yamukomakadhi wechiteka tichiibata zvakazara pari zvino. Handina nyaya yakareba, pandina long story kana kuti tingati hatina kurongedzera mbuwa yakakura pamusoro penhau yamukomakadhi wechiteka, but chiripo ndechekuti zuva ranhasi chatakabata ndecho ndakandosvitsa chichemo chenyu chekuti 300 iri kubhadharwa namukomakadhi pamwedzi yakawanda. Takasvitsa nyaya iyo, but hatidi kugara ipapo nekuti zviri kune vemutemo, zviri kumagweta. Magweta ndo ari kufambira nyaya dzacho, but takasvitsa nyaya chekuti aiwa 300 yakawanda nekuti inotori pei yemunhu kai. Saka tinotenda kuti magweta sinzi ari kuita basa, anoziva mashandiro awo, hatisuda kuadisturba panapa, haditika. Right, imwe issue iripo ndeyekuti musi weFriday 8 November 2024 mukomakadhi vari kudzoka zvemudare. Nekuda kwenyaya yemwana uya mukomana mukuru akaitawo mapepa ekuti amaintainwo, handitika. Mukomakadhi vakamuti mwana iwe shamwari, ndiri kukulojera, ndiri kuita sei, ndiri kuda. Vakatora mwana vakataura naye padhuze, vakati zvandiri kuita izvi zvakatowanda kupfuura kunge wakutomaintainwa, but mwana akaramba akatsika madziro akati anongoda kumaintainwa chete. Saka ndo mamiriro azvakaita. Then tisakanganwawo kuti nhau yekubhadharwa kwemaintenance iri kuitwa ma300 akangonzi ngazviitwe for 3 months pachiitwa process yemadNA, handitika. So iyo inyaya yemadNA regedzai ndibve ndajekesa kune vamwe vanhu vari kubvunza, iri mupipeline, iri muprocess, iri kuitwa, but ngatisasatarisira zvataifunga mumashuromo. Vazhinji tata ngavaende kuna Tinashe Mugabe and so forth, but dare rakatemawo zvaro rikataura kuti no, isusu hatishandi neivavo, tine kambani dzedu dzatinoshanda nadzo. Saka zvinoreva kuti manje izvozvi pakuchitotedzerwa matanho, kutorwa matanho anoenderana nezvakabuda mudare nezvakatemwa nedare kwauchishanda nemakambani achoiwa. Asi chandakaona ndichifemedza ndechekuti kunoti dhure kunoti dhure. Saka asi tinotenda kuti zvinoita zvakanaka nezita raJesu Kristu weNazareta. Mwari wedu wakatendeka, Mwari wedu anoita kuti zviite zvinofamba chete. So chandingangoda kuti ndikuzivisei hama dzangu, chakakosha chamunofana kuziva hama dzangu ndechekuti isusu atiti zvemafanizi. Tikabata nyaya tinosvika nayo kumupeto, pamvura yacheka makumbo, tinonzi vana chandagwinyira. Hatingoti tongouyisa nyaya panapa paTV mongoizwa yotopera yakadaro. No, tinoenda kusvika kwazvinoperera ikoko. So ndo zvandiri kukuvimbisai kuti panyaya yamukomakadhi wedhondwari musatya, musavhunduka. Garai pano paUtindi TV channel, tinayo kusvikira bhora, kusvikira 90 minutes dzemutambo, handitika. Tinayo nyaya iyoyo kusvikira kwainodini, kwainoperera. Nyangwe ikapera 2030 teiti chipo, tinenge tingori nayo 2030 tinayo nyaya iyoyo.
Right, handei munyaya yedu yechipiri yezuva ranhasi. Tine vhidhiyo ratakaisa panapa nezuro. Kana usina kuriona vhidhiyo iroro rakanyorwa kunzi murume akandoroora umwe mukadzi nemombe dzangu zvinoitawo here hama? Murume akandoroora umwe mukadzi nemombe dzangu zvinoitawo here hama? Ndiri kuitira kana usina kuriona vhidhiyo iroro udzoke undotsvaga vhidhiyo rakanyorwa zvandiri kutaura izvi kuti murume akandoroora umwe mukadzi nemombe dzangu zvinoitawo here hama? Nhai vana baba. Handizivi kuti umwe mweya unombogara vana baba, mweya rudzi wekuti akaroora mudzimai wake zvakanaka ndiri vari kugarisana, hapana, haana kuremara, munhu anotori right. Hatizivi chinozomboitika ipo papa, unongozoona munhu atongoti shandu kunga mhuka yemusango watoenda. A bad part of it, ari kutora pfuma yakashanda nemudzimai uyu ondoroora zveumwe mukadzi uko. Saka mudzimai uyu aroda kubatsirwa hama dzangu, izvozvo akutorarama upenyu hwekutengesa bonde. So takaita interview navo mai ava. Vhidhiyo racho riripo panapa rakanzi murume akandoroora umwe mukadzi nemombe dzangu zvinoitawo here hama? Handei tondomubatsira. Inini chandinotenda ndechekuti vanhu vari kumateresi vanoona zvisingaiti bhora, kuti dai Vinicius aisa apa bhora Mbappe aimwisa. Izvozvo vanhu vari kumateresi vanozviona zvisingaiti, wabva watomboziva imwe timu yandinopota ndichisapota. Vanhu vari kumateresi vanozviona kuti Doku akangodai akadzoka akadai sori kaenda apa. Kaenda pana Foden apa rikazodai Haaland anokanda. So ndo zvinoita, sorry nekuti tangopinda munyaya dzebhora, mutiregererowo ikoko ku area ikoko tinopota tichidiwa tichimboendako. So but ngatidzokei kunyaya yedu. Nyaya yacho inorwadza, nyaya yacho inobata, nyaya yacho inosiririsa. Saka ndandiri kupa example yekuti vanhu kana vari kunze pachitambwa bhora vanoona zvakanyanya kuti munhu apa uyu ari wrong, apa ari wrong, apa pari wrong. But isusu ngatichiregei kutsvaga kuri wrong, ngatichitsvagai way forward yekubatsira nayo hanzvadzi yedu iyi, Sister Placidis ava. Tiona kuti tingamubatsirawo sei. Mukaenda painterview iyoyo munotoona kuti uchiteerera unojekerwa kuti ndingamubatsira sei. Handitika? But pamusoro pezvese tisakanganwa kuti tiri kurwa naSatani. Ephesians chapter 6 verse 12 inoti atirwi nenyama neropa asi nevabati nevane simba nemweya yetsvina yemuchadenga, mweya yerima, madhimoni ariko. John chapter 10 verse 10 inoti mbavha inongoya kuti ibe, kuuraya nekuparadza. Saka ini ndiri kungoona kuti pakatongoita Satani akauya, vanhu vanenge vanga vatori nepotential yekuita zvinhu zvikuru, nokuti vanga vaine 5 room house yavo vakatogara zvakanaka, but Satani akagumbuka nemweya yerudzi yaitoramba kuti aiwa ndiani angabudirira kumusha kwenyu. Zviriko zvese izvozvo hama dzangu. So handei tondobatsirawo hama yedu iyi. Handei munyaya yechitatu inova yekupedzisira yatakabata zuva ranhasi. Nyaya yekupedzisira yatiinayo nhasi ndeye mwanasikana ane makore 13 kana kuti 13 ari kurarwa naye. Tikutaura grade 7, handiti grade 6 grade 7 form 1, grade 6 grade 7 form 1. So iyi nyaya iyi handisuda kutsanangura zvakawanda, ndoda kukupai audio iri panapa moinzwa. Mapedza kuteerera audio yemozondiudza kuti ndoita sei. Munongoti elder itai so. Zvamunenge mandiudza izvozvo ndo zvandicheta. Kana mati ndiende kondondotaura nemwanasikana nehama dzacho, ndinoenda ini. Ndati ndinosvikako, ndati ndinoenda. But chandisi kukwanisa kuita pari zvino kukupai location, kukupai town racho, kukupai mazita, but zvese ndinazvo. Saka kana mukandituma kuti endako, ndinoenda. Kana pane vemutemo vada kundiperekedza, uyai tiende ikoko. Tindobata nhubu idzi. Ndiri kuona kunga pane mhosva apa. Ndiri kuona kunga pane mhosva, pane vanofana kupinda mukati kugara, kunogara vakapara uko, kunogara veutsinye, kunondodzidziswa vanhu kunaka, kunondodzidziswa vanhu kutya Mwari, kunondodzidziswa vanhu kugara zvakanaka musociety nevamwe. So kana mandituma kuti ndiendeko, ndinoendako, asi chimbonzwai audio iyi. Thank you very much. Wabereki makadii? Wabereki ndine nyaya inondishupa inini. Hanzi mbudzi kuzvarira pawanhu kutsvaga kutandirwa imbwa, handiti zvinhu zvogara zvindishungurudza kuti zveshuwa isusu semazimbabwenzi ichokwadi here kuti tine utsinye kusvika palevel iyoyo. Nekuti chandozwa chinonzi mubereki hazvina kubasa kuti mwana wako kana kuti asi mwana wako tasvika pamaproblems chaiwo mwana wemumwe munhu wandisingazvi ndofanira kunge ndichimumirira. Asi ndikaonekwa inini ndichitotsigira kuti aiwa
haasi mwana akabuda mudumbu rangu, zvinoreva kuti panenge patori neera mubrain dzangu. Vabereki, ndine chiitiko chandakasangana nacho. Regai nditange ndichiti chaita kuti ndinyatsozonge ndichiuya nenyaya iyi ndechekuti mushure mekunge ndaona maresults atinashe Mugabe pamusikana uya we14 years wekubatwa nasekuru wake, zvakandishungurudza ndichiona kuti musikana anga achitoshungurudzika zveshuwa, ende matanho akakwanisa kunge achitorwa. Asi chakazondinetsa ndichandakaona nemaziso angu live. Musikana pandailoja ane makore 13 aitolojerwawo imba namai vake kuti akwanise kunge achienda kuchikoro achibva ipapo. Saka musikana uyu kune mukomana aizouya achirara naye, mukomana uyu ane 17 years. Nyaya iyi yakatanga 2022 muna November pandakaenda kuZimbabwe first time. Ndo pandakawana zvakare, handina kuita 2 weeks ndobva ndawana pekugara panogara musikana. Pakaita pamhiri peroad kudai, munongozva dzimba dzekulokesheni ka, imwe inenge iri pamhiri, imwe iri pamhiri road pakati, right? Ndo zvazvakaita ipapo. Saka 2023 bandazodzokera kuZimbabwe emergent, it should be March April, ndo pandakaona maths iyi ichitoitika live, kwete zvekuudzirwa unzi nezviro zvakazodai. Zozwa nyaya iyi, pane kakomanawo kepanext door kaitamba nemusikana uyu kane 13 years, ane kahanzvadzi kakewo futi kane 12 years. Saka vanga vachitolojerwawo imba zvakare namai vake, asi vasingaende kuchikoro vana vairi ava. Tofunga nenhau dzekunyatsoshairwa zvakakwana kuti vanga vachienda kuchikoro, right? Saka vana 2 ava vaizouya vachitandara nemusikana uyu manheru, kusvika vatozoita ushamwari hwekutoti vanotouya kundorara papi, manheru anenge vakutouya kundorara apapa. Kana chikafu vaiti vakatobika dzimwe nguva itogona kutosheya. Saka vanga vatone ushamwari hwavaita kunge ukama. Asi mukomana uyu aiita zvokuuya manheru ega ega, opinda mablankets oita zvaanoita kumusikana yodi orowa pasi. Asi mushure mekunge ndazoudzwa nemukomana uyu kuti mukoma, pane zviri kuitika murumu, nekuti ndailoja mukitchen, musikana airara mudining neavava, saka vaishandisa blanket rimwe chete. Saka mukomana aizoti paanopindira musikana uyu, avo vaizosara vasina mablankets bavo, because mukomana ndiye airara kumacheto, kamusikana kaika ndo kairara pakati. Mukomana aibva apinda ochienda kumusikana. Saka uyu kuti achinyatsa kuona madhiri ese inyaya yemoskito, paanga akarohwa nemoskito zvakanyanya, ndokubva amuka aone ndadonzerwa blanket apa, pane zviri kuitika mublanket, bva anyatsa kutarisisa. Ndo musi wekutanga bvaona ko mujaya uya wepapo 1 haana chakataura, akabva abuda panze. Aiti akabuda panze zvokuma 5-10 minutes, right? Ndazoepo inini ndo pakazoya kurumu kwangu. Auya kurumu kwangu bva andimudza zvikanzi ndo zviri kuitika papi, ndo zviri kuitika pasaidhi apa. Pandakazoda kuti ndimuke inini ka, wanga watopedza zvavanga vachiita. Kuchiedza mangwana kuseni ndakandoudza baba wemukomana, ko naye musharukwa, ndo nhau yandasangana nayo, ndo zvachiita mwana wenyu. Saka ameno kuti munopaona sei. Pandakataura mashoko aya, baba vacho vanoitawo mabasa vanenge vachiita, asi havaiti vega, vanenge vaine vamwe vanenge vachibatsiranawo nawo. Baba vacho vakatoseka zvisingaiti, zvikanzi uri kuti kudii? Ndikati ando zvarazviita mukomana. Baba vacho vakaseka zvisingaiti, zvikanzi saka unotaura kuti zvazvito? Ndikati haini zvakawanda ndingataura hangu, ndati ndo zvazviita mwana. Inda nchifunga kuti baba vachazotsura mwana kuti no, uri kuona here kuti zvauri kuita zviiti. Asi pandakabva ipapo inini, baba vayo vakazotosara vakatotanga kutondisakura kuti ari kuda kuti ndirove muroora vangu, iye aite take over. Saka muroora wangu handimurowi, vanonyepa. Takuona kwainosvika, inobva ndanyarara, hana kuzvinzwa mashoko andakazozvinzwa. Ndofunga after 4-5 days kuti ndo zvachitaurwa nemudhara wayo pawakabva iwewe. Indichibva pana baba vanaenda kuna mai, ko imi zviri sei? Ko mwanakomana wenyu ndo zvaarara achiita kawo? Mai ubva watondipindurawo rawo kati kamuroora akaina handikadi aka, kanouya kachitogeza maplates nekutsvaira nekuenda kuhuni pano, nekutondochera mvura, ndo kanotombotsvaira panapa. Ndikati musandiudze, zvikanzi ndotokutaura. Ndikati saka akaita nhumbu munomugamushira izvo? Zvikanzi uya handimudi, ndoda kangu kacho kekumusoroko. Kainzi ndoda kekumusoroko kane 15 years. Kakatozouya futi musi wacho iwowo, kakatozotsvaira pamba nodai zvimaplates nekuisa mumba ine.
Saka mai ava pamba pavo vane mwana ari kuenda kuchikoro musikana, saka ari kupuraimary grade, achizoti grade chi, but vanozozvifarirawo here kana mwana wavo achiitwa zvinhu zvakaita seizvizvi. Saka ini nguva yangu yekuti ndinge ndichienda kwandaienda yakabva yakwana, ndisina kunge ndakwanisa kunge ndichionawo vamwe vanhu vekuti ndinge ndichisheya navo kuti varume ndo zviri kuitika, ndo zvandaonawo zvichiitika pandinogara. Saka ndakazokwanisa kuona musikana adzoka kuchikoro, pandatora mumwe murume anolodjwa ipapo patailoja ipapo, nevamwe vapfana vanga varipo vechidiki muraini imomo, vanga vari kusekondari mafomu 1 mafomu 2, ndifunga kuti azongeta kunge zvima 3 4 5 zvokuma 5a. Pandadaidza musikana ndikati achagarapo, uona iyoka uri kubhadharwa rendi namai vako, school fees zviri kubhadharwa namai, baba vako hawako, handizi kuti wakafa here kana kuti whatever zvakaitika, but iwo mai vako ndo vari kuita take care of you, ndo vari kuita everything, cater everything on you. Saka haukamu kuti iweweka unozosvika paextend yekuti zvinhu zviitike kwauri. Iye musikana akandaura kuti indombomurambidza sindongoona adi, ndongoona auya ini. Ndikati well, it's okay, chiudza sisi wako. Saka sisi wacho takazovazivisa, handizi kuti sisi wacho here kana kuti nditete wacho, vechidikiwo. Saka yanenge handizi kuti wakazotaurana kusvikawo palevel ipi. Saka ndaiti semunhu anga akumhanya, handina kuda kuzonyanya kuda kuteerera nyaya idzodzo nekuti ndandiri munhu anga achimhanyidzana nezvinhu zvakawanda. Saka ndo nhau yandakasangana nayo vabereki. Nyaya yakadai inoitwa sei? Mukomana ane 17 years ainge achiita izvozvo mumaziso memwana komana ane 13 years, mumaziso memwana asikana ane 12 years. Zviriko here vabereki? Vabereki kwakuvaudza votoseka kuti baba vakatotaura kuti atora musana wangu uyu, atora mufana yari kutonetsa muraini mese munomu, ndikungonzwa zita rake chete, atora musana wangu. Saka vabereki zviriko here nyaya yakaita sei yekuti unopembedza mwana wako kuti ibhuru chairo achirara nemwana ane 13 years? Zviriko here vabereki? Ndakashungurudzika ndiri kukutaurirai semunhu angonde nchigara kwandinogara kure. Ndakatadza kuti ndinge nchidzokera nyaya iyoyo kuti ndinyase kumbotsvaga vabereki vemusikana kuti komadi henyu kubvisa mwana wenyu paari kugarapo, nekuti handioni chiraramo chekuti anga chaenderera mberi nechikoro kana achiitwa zvinhu zvakaita sezvizvi. Ende pacho pakauya mukomana achindimutsa inini, ndofunga zvazvichatongobva kundopera here, ndaitongonzwa kufemereka kwaita mwana kuti zvikanzi ano maitiro ari kuita mukomana uyu. Imagine kuti mwana ane 13 years achiitirwa zvinhu zvakadaro, maziso mehanzvadzi yake, maziso make. Vakomana zviriko here nyaya yakaita sei? Baba wemwana wotoseka, mai wemwana wototaura kuti atwarura twacho turi kutowanda, tunotoya tichigeza. Ndakatozvionera shuwa, kane kakatoya kakatogeza maplates kakatopedza kakatoisa mumba, chinzi vanotoenda kuuni. Zvinotozikanwa nevagarisani kuti hapane twana tunouya apa pasinonzi tuvarora twepo. Ana mumboona mwana ane 18 years akasvika ipapo ino yekuti ndo toto hamuchaonoya ari nani. Ndaitosiriswa netwana itwotwo ini. Vabereki ndo nhau yandati ndisheye nemi. Amen. Jesu arikuya kuzotora vatsvene, tarirai zviratidzo zvenguva zvava kuoneka. Yemeni, hosana.
zvanyanya mumwe ari kutema tema kuti zvirwere zvawanda